pamusoro ichangamiro indakauya muno mudare rino kunotaura nyaya yangu pamusoro pemagariro andikuita nemurume wangu. Murume wangu akarora mukadzi unga nchada murume ndazvinzwa ndinoda kunyatsotonzwisisawo zvikonzero zvaita kuti vasvike ipapo. hongu ndikuzvina haasi kunzwisisa kuti chaita imba kuti iparare chii. murume wangu akatora mumwe mukadzi. Sakutora kwakaita mumwe mukadzi inini haachandiona unge munhu. Kumba kwangu haachapinda. Hembe dzake dzese akatakura akaendesa kumukadzi wake mudiki. Mabhete evana vangu akatakura akaendesa kumukadzi mudiki. Takatenga stendi tiri tese mukadzi mudiki asati asvika. Ndobva tora mapepa acho ndobva aendesa futi kumukadzi mudiki. Pamapepa aya hapana kana zita rangu. Mapepa Stendi. Hapana zita rangu, pane mazita evana. Pane mazita evana nerake mukuru. Kuda kuti makaramba unopikisana nezvauri nomukadzi wako ishamwa wati ngataure iwe hauna zvauri ataura pamusoro ivedare pane zvavataura ndoda kuti ndiedze kujekesa matauriro avaita kuti kuda pavanenge vasina kunzwisisa motibatsirawo. Shuwa ndakaroora mumwe mudzimai ichokwadi. Hembe dzangu dzavari kutaura kuti ndakatora mumba hamuchisina manyepo. Asi chinhu chiripo chete pahembe idzodzo ndechekuti adzimai vangu vanga vakuramba kuwacha washeni yangu. Saka vakaita time yekundirongedzera bhegi vakanditenda kunowachirwa naamainini. Varipo pamusha ipapo kanzi wachirwa naamainini. Zvakatora kudaka kundinetsa nokushaya hembe dzekupfeka. Shuwa ndakatora hembe dziya dziya ndakati mainini ndowachirewo hembe idzi. Vawacha hembe adzimai vangu vakazowa netime yavakazoenda palaini kuyanura hembe dziya dziya dzangu inini dzamainini dzanga dziri ipapo dziya dziya vachikanda pasi mumadhari dziedze ndobva wazvuwa ndobva wadzotsera kumba kwangu. Ndo chimiro chepahembe usatoenda mberi izwi rokuti shanje wakamboringa chokwadi inoreva kuti rudo ndozvaita saka vakatora hembe vachinoda kudzokera kwauriwo kuti ava zvavakatora bhegi vachitora mbatya dzako vachisa mubhegi vachikupa iweyo wakaita sei mubhegi waramwirwa hembe dzako naamai guru chii chawakaita. Chandakaita ndakatora hembe dziya dziya ndakaenda ndakadzipa mainini ndikati ndiwachirewo hembe handina dzekupfeka. Saka waifunga kuti kunotaura maini kuti wacha hembe idzi zvaipedza mhosva. Ndakafunga kuti sekunge vari kunditi aimbowachirwa namai ndakafungidza kuti kuda kuzorora zvavo. Ndosaka nyaya yataurwa wakagoneka. Dare chindibatsirai. Wakapatadza ipapo. Iweyo zvawaifanira kuita waifanira kutsvaga ukama waifanira kushedza panyaya yako. Ndo zvaitwa naamai kana kuenda kuna atete. Tete adzimai vangu vabvisa hembe vandinongedzera bhegi. Onzwa kuti atete vanoti kudii. Vaishedza ivo newe mugariswa pasi. Chipari hachina kutanga nhasi. Takaberekwa tikazviona zviri. Asi kupinda kwazviri ndokunorwadza. Hazvina kuchipa kupinda muchipari. Saka kana munhu akupinda muchipari anoda kubatsirwa nekuti uri kupinda nechinhu chitsva chaanga asingatarisire mazuva ese. Saka ndo patete takuti ana asekuru ana atete ndivo vanhu vanofanira kunge vachita nyaya idzodzo. Kati ndiri kuti inini apo ipapapo ndofunga kana kuda kubatsirika handei pamwe amai taurai pamapenda watono mukadzi zvawakaroora mumwe mukadzi wako amai guru vaudza kuti ndakuroora kana kuti ndaroora apo ndakavataurira vakati kudii
ndakatora mbuya vavo mbuya vetu kumba kwavo ndikati gogo ndochimiro chaapamba pangu panapa but ndoda kukumbira sori kumudzimai wangu pachiitiko ichi. Ndakavapa $300 mombe zokuti ndakuroora mukadzi vakatambira hembe dzakazenge dzakurambirirwe kwacho ndo pakatongonenetsa nekuti kana mumba mangu hachapinda chokwadi. Ipapo ndoda kuti nditaure chokwadi vedare mumba madzimai vangu apa ndinopinda ende adzimai vangu ava ndinovada. Kana mukadzi achiti ndichapindirwa mumba chodayo wendisana arikuperera nini manyeko machepo yaitaurikana nasisa yangu vari kurovaibva vakavega pi kana amai vachitaura kuti mumba mangu havachapinda vakura kuti iwo hauchaita zvawaita mazuva ese kuti pabonde navo nokuti mukadzi kana abva kumusha kwavo avenga inini kuti ndipote ndichinyaradzana naye saka iwo wainoita pabonde navo here bondi changamire naadzimai vangu avaya tinotoita munoita amai apa mwe havasita kuita mwero wavasimutarisira nasi akuti anishana akubvunza kuti ndinoda kuziva zvikonzero sei kusina kubvunza zvikonzero kuti sei watisira mashambeki kuti ndende kowashiwa kunze kukwachirwe zvikonzero ndakabvunza ndakatobvunza ndosaka manzi zvikonzero ndakatobvunza ndokubva ndanzi aiwa handiti taimbowachawo here ivo vasipo amajuti asi ndimamba wangu dambudziko kuna amai nai mamai mimi makabhadharwa kuende $300 inheme kwemishanje dzenyu sei dzanza kusvika pakuita choga maita zvekuyananura hembe mutariro hembe dzamai minoya mabhadharirwa vaye muchisa pasi mati handina kuyanura hembe vatendere kusimudza maoko mati handina kuyanura hembe pawani ose mama aramba kuwachira nini handina kumboramba iye ndiye akatotakuratidza kuti dzaashanji dzasi makabhadhara iye ndiye akatotakura hembe dzake pakutanga akadzitakura dziri mubhegi pachituu ndobva atodzisa mudhishi ndobva atakura nedhishi rangu ndobva aenda nato kwaamaini ndizvo zvemini ndakarongedzerwa mubhegi pekutanga ndokubva vayanura hembe dziya vachidzoka nadzo kumba vakatoita kakunetsa ndikazoti nomainini vakayanura paipa waya palaini vakuda kudzoka nadzo kumba kwavo ipapo ndopavakadzoka nadzo kumba kwavo ndobva ndasvika pakuati mainini sori ine hembe dzenyu dzakandwa pasi regai ndichaita mukana wekuti nditaure asi one nguva here wakatora vakadzi vako uchivagadzika pasi magariro amakaita ichivaudza kuti tachinhwani pana ya ipapo changamire ndakapasvika pekutanga chakatanga kutovabhadhara adzimai vangu ndichida kunzwisisa kuti vanga vachinditambira. Chechipiri ndikapinda mumaintroduction iwayo ndikatora ana mukoma vangu ana atete vanga varipo vese ana maiguru ndakasanganisa adzimai vangu ava naamai nini. Chinhu chakaitika ipapo ndiri pakati pokuti ndinge tichizivana adzimai vangu vakabva vasumuka mukicheni muya ndobva vatanga kubuda panze vachipinda vachibuda vachipinda kupesera vaenda kunobata amai nini vai madreads vako vazvuu. Waitira introduction pai mumba man mumba maiguru Bagomba musoro itanga inenda ifunga kuti amai avo ndavana kudira pachena
vakataura muchidimbu kuti handipindirwa mumba. Kusapindirwa mumba kunogona kuve kwe2 days ende kusapindirwa mumba imweni yenguva pane zvigumbu zvazviripo ngavataure mazuva asina kupinda murume wemumba iye agone kwaangaita kuti vakangoti chete handichapindirwa mumba kuti zvakatangarira kusapindirwa mumba. Kubva achiroora mukadzi wake mumba mangu anongouya zvema2 minutes kana ane chaari kuda kutora kana kuisa mafoni pachaji kwete zvekuti anorara kumba kwangu, anorara kumukadzi wake. Imimi mune hama yenyu mukoro wangu wechipiri kuna amai wavo uri kuti pakupirwa kwamakaitwa mari yekukumbirwa rwegero ndipere makanga maichaji kana kuti murume wenyu ndiakakupira rwegero. Handisiri ndakanga ndakaichaji Zvakaitwa nani? nemurume wangu. Izvozvo ndazotsvagira nyaya yekuti amai avo pfungwa dzavo havana kugamuchira chipari vari kugara zvavo kana kuti vakakumbirwa zvaurwegero ivo havana kugamuchira rwegero vakakumbirwa murume wemukadzi wake ari muno haana kuchajwa kuti akumbire rwegero mudzimai wake. Saka mukadzi haana kutambira nyaya yekuti pauya mumwe mukadzi asi iyo zvinyaya yataura ichikumbirwa mumba kuona sekuti chibatiso chete chekukiriyeta kuti zvavari kuda zvozadzisi havana kutambira chipari murume wemukadzi wake Amai. Mazozataura. Chipari mukuchitendera here? Ini chipari ndakachigamuchira. Amai avari tusoft zokutika vari kuunganidza zviro zvati kutaura. Saka nhasi mimi murume unyaki ndokudai ada kugadzirisa maakatadza ndemupi macho, maakatadza matoti tigadzirisa ndemupi macho. Angamira anonyepa nekuti magariro andiri kuita ari Mune kugara makore mangani amai mune murume? ndine 10 years. Ndine 10 10 years. Makamborovana? Atozvitanga paarora mukadzi wake. Chimwe chinhu chinoda kugadzirisa chisachaenderera mberi kusaka maya kudai. Ngatigadzisei nyaya ichiri nyoro kudai. Ina handibhilivhi kuti munhu anouya kudai achiti twabudirwa pachena utozoona ndiyabudisa shiri. Indongozvikumbidza kunyangirana. Aiwa kuti hapasi kunyangiranwa apa. Panja pana kamwe kakashandwa karipo kada kuita sei? Kada kuti vanhu vanyangirana. Ngativei tichiita nyaya dzeduka chiziva kuti toda kugadzirisana. Matara emadzimamba asi nguva yokuti saka tipeshereni. Kuno kutongekero. Hakuchatongeka toda kuti murambe muri dzimba. Tiudze pakuda kuti pagadziswe nemukomana. Mukadzi unomuda here? Mudzimai wangu ndomuda changa. Sure. Chokwadi. Ndosaka akabvisa mombe. Ndobva ndakudzora yamai. Ndosaka akabvisa mombe. Ende haana kukubvunza kuti mari akufungidzisa kuti mombe ita $300. Ndizvo amai. Makaisa kuti mari yacho. Makaishandisa muchitendera chipari. Ngachitaure pada kugadziriswa. Ndatora zvomataura ino. Uyu murume uyu neconfidence dzake angataura kuti ngavataura kuti handapinda mumba musuku. Ari kupinda. Pumwe ari kupinda asingazorara kusvika makuseni achibuda. Saka kwavari manje haana kupinda nokuti akudza kunopedzisa hope kunani namainini. Saka ipapo manje haana kupinda mumba. Mukuona amai ava kana vakatendera chipari ndakaenda roramba kwavo vanotaurira. Saka unosvika kubayiwa nebanga wakarara nokuti hausi kuziva kuti munhu ari kufungei kana kumbundirwa chaiko zvese ndinongofungidzira nokuti amai handisi kuona kuisa mibvunzo yakawanda. Mamba uri kuisa mibvunzo yakawanda havasi pamusoro imama nditaure ini chavandiona kuti sezvo imba ida kuti vangogara vakasvika mukadzi wake wechipimo uya wobva wataura amai kana riri svondo kuti svondo rinori baba manje atiri kutanga vari kutanga vari kuamai guru rinouya kana kuri kuamai kana kuti kuudzwa kuti uchaupa mazuva mangani kubvaratse bhozi ndiri kuona kuti iye murume arodza kuti ane mumoto kuti amai anogona kutienda kumba wachi asi amai nini vavafuta vachimuta kuti panapa ndiri kuda kuti uzokurumidza kuti asi saka chipari chinoda kuti ananiswa mwari apa kuti vaziva kuti murume ndowani pamwe amai nini vasati vazvitambira kuti tiri vaini ari parilei ari kuramba achitendera chizipa chimuta chimhanya chichi. Waina nokumba ndauya namukoma wangu. Taura indembo. Kana uchiita nyaya dzechipari usazotora munhu asina chipari
kuti ataure nyaya. Hauna kuwakwena. Chipariso chinopara. Unofanira kutsvaga vanhu vane zvipari. Nokuti ndivo vanhu vari mazhinji. Kana kutora munhu asina chipari unotaura ndozvatogara chikuudza izvi. Hazviite. Saka iwewe kana wada chipari. Enda kutsvaga ndimukoma here kana ndisekuru here vanacho. Unoona kuti chipari chako chinoenda mberi. Nokuti munhu agara kugara nemhuri dzakaita dzakawanda. Asi ukaita mutambiro wekuti unoendawo zvake kuna anohwana. Tikakuudza kuti hazviite. Saka chavakika ipapo apa. Ndakukumbira kuti baba ivo vanga vajekese panyaya yemapepa yayo kuti hembe vakatendera kuti dzakaenda. Mapepa emba estendi yayo akazoenda kunoda kwamaini. Ya, ipapo inawe yekuti madzimai unekakunetsana ikaka mukati memba. Vakaita time yavakabuda vakamboenda kuHarare kune mukoma wavo. Mumba makasara musina munhu, takashaya zvinhu zvatakashaya mumba. Vakamboenda kumusha kuDarwen. Ndobva ndasvika pakuona kuti no, izvi zvinhu zvinenge zvakatikoshera mumba izvi. Takasvika pakuzvishaya hazviite zvakanaka. Ndakabva ndatora mapapers aya. Ndakaenda nawo kuofisi kwatobhadhara mari. Tikuti zvobhadhara mari zvekanzatu zviya kubhadhara stand. Ndobva ndatora mapepa aya. Ndobva ndaenda ndati shamwari mufaira rangu riya riri. Ndanchikumbira kuti umbondichengetesawo. Muofisi yandiri kutaura ndakatotora adzimai vangu apa. Ndakatoenda nawo. Mushure monge ndatobhadhara stand yaya Mbijana. Tikati adzimai muno ndo matobhadhara mari yedu. Ndoma ndakaenda kunoisa mapepa aya. Asati asvika pastage iyoyo. Chimumira chamwari. Amai, ndimakwira dare. Ndimakwira dare. Ndabatsirwa pake kuti imba yenyu ifambe zvakanaka. Inini handina chandoda kubatsirwa nacho. Mati? Inini handichada taurisai. Inini handichada murume. Kuenda kuHarare amai hakurambise murume. Nokuti kana mukaenda kuHarare muchifunza kuti ndikanoona zvimwe kuHarare mamaparadza chamagarira 10 years. Nogona kuzvirusa. Imi dzokai patiri kutaura. Tione kuti icho chamuri kumbonyanya kutadzirwa nomurume uyu chii tochigadzirisa. Kana pazowanika futi zvimwe aiwa takukupai mukana kuti uyu murume uyu anenge anotaurawo zveunyika. Ishu iripo pane mukadzi uyu inyaya yezvishanda. Ada kuisa defense pane chinhu chiri kubhadharwa kudhara. Sendi makapedza kubhadhara here? Haisati. Musaluze focus. Barika ratopo ndiro yenyu ratopo. Makaluza focus kuti tinozoteka shinda tese stand ine chikwereti. Azvibude. Indiri kufunza kuti stand is being honest munhu. Ari kuti stand iripo. Madzimai ndo kwati kubhadhara. Koma manyire unopaza imba naamai. Kana makatendera barika kuti ririko unopadzira imba yako. Inini akanditi zvona ndiwewe paimba pastand apa pana chako. Mabenefits evana vangu. Iwo uchazobenefita kubva kuvana vako. Teerera nyaya idzi. Stand iri kubhadharwa kuti kubhindura. Kubhadharwa bhindura. Saka ndo nyaya here yakupa kuti muti murume amuchada. Magariro acho handiri kuita kumba. Maroho here. Akandirova kuti ndizosvika pakukwira dare. Akandirova. Ngatigadzise problem iri pape zvinotigadzirisa. You're not used to kurohwa zveshuwa. Ndiri kunzwisisa. Iwe mfana mukadzi arohwe tiri kubhadharisa kurohwa. Iviolence kai. Tiri kumubhadhara mukadzi. Pane problem ndepapi? Ndichagamire zvokunge ndichigara kumba kwavo handisi kuzvikwanisa nekuti vakatonditi zvoni izvozvi ndabva kumusha kuvabereki vangu. Vakanditi zvoni iwe kana usingade kuwira nemukadzi mudiki pana hapagarwe nemunhu akadaro. Iwe isimuka panoende kumba kwenyu. Ndokuvatondipa mari. Ivavo. Inini haana kurorera inini mukadzi wake akazvirorera mukadzi wake. Hongu ndakabhadharwa but ari kundishungurudza pamusoro pekurora mukadzi wake. Barika varume ngatibatane. Barika rinakidzi arorero. Ronakidza munhu aroora. Saka point yake is taken. Isi tiri kutonga nyaya. Hatisi kuti kupinda mubhutsu dzedu aya. Barika ronakidza inini. Ariita. Kasi aitirwa aita sei? Mukadzi ari kugara kupi? Izvezvi
iwo pamwe kumba kwangu kwako iwewe Eh. kwako iwewe Eh. kumune problem iyi ameka muri pamba penyu ini ndakatobva kumba kwedu last week, kumba kwangu kwacho last week. Anditanzi panapa pagarwa nemunhu akadaro, unenge uchigara pamba pani kana usingade kuwirana nevanhu. O mari ichienda kumusha kwenyu kuDharweni, unotaura nyaya yako kuDharweni kumusha kwawabereki wako. Ndobva ndaenda ndobva afonelwa nasekuru wangu kunzi uya kunoti taure nyaya yako. Zvakanzi ikoko handu uwe nekuti makatondikwirira dare kuDhare. Saka tinosangana kuDhare musi wesani. Ndobva aramba kuwe. Saka izvo ndokwandatobva nekuti iye akatonditi imboenda kumba mkazi kwenyu. nomudero ndomuda sei achanga wakaramba kuenda ndanga ndatwa musungwa achanga aiwa kusungwa zvireve kuti unourayiwa sei wakaramba kuti washedzwa nevanhu vakakodzera bcause vanhu varikutaurwa nezvavakana vari anasekuru ndo vanhu vakakodzera panyanzi dare rinogona munzi nhasi mangwana tigari nyika vane simba racho pamusoro ive dare ndakafundika kuenda kumount Dharweni. unakundika wedzi kuti kundika ndikurizwa wakati ndamusungu shokwani saka zvandakaita panyaya yangu iyi ndakasamonwa pasamonero kunzi wasungwa naadzimai vako nechikonzero chokuti vari kutoda kuti undibudire pachena kuti murume achiri kundida here. Pamusoro paizvozvo vanzi asekuru vako atezvara vako vacho vakukwirira dare vati tikuda pfuma yangu. akaita nyaya india Saka ndakabva ndati ndinoda kudisikareja nyaya idzodzo. Idzi nyaya idzi tinoda nyaya yese pasiye nyaya yekutanga vanhu vatanga vagadzirisana pesa zvinotibatsira bcause uyu ato nemindset yekuti mukadzi akuti ndini akuziva kuti kutaura namunhu bati mukadzi wangu arotasi nokuti vanhu vakutoda zvinhu zvavo saka totadza kuachivha zvatiri kuda isusu zvekuti vanhu vagare vese mudzimba plus mambo yakutofurirwa nokuti atezvara varobva zadovha benefit but pamusoro vedare baba vari pano nhasi vari kutaura kuti nini muzukuru pandaibushedza paya handina kuziva kuti nini kune samoni rokuti ndakusunga repfuma saka taura nyaya irosiyana usandarivharisa but ndochinhu manje chakaita kuti inini ndichitaura navo vachinditi uya kuno ndikati asekuru zvamakaona kuti zvakanaka kuti mundigadzirise ko wai makabva manga matondiita musungwa wenyu kutoti mukuda pfuma yenyu kudai chete kuzvitaura uri pamba pavo haufanirwi kuzvitaura uri kuno unonzwikwa sei saidi rako mukadzi vatema mukadzi kana atiza mukadzi haade kuti awanirikisina kumuteera nokuti anoenda unotaura saidi rake achizvigadziridza achinyangadzana iwewo mhanya unotaurawo saidi rako pamuunganzwikwe nevanhu vanenge vari ikweko chinotanga uyu mukomana right chinototanga uyu chaitanga uyaipana kuti asekuru ati vatange kushedza uku kuDharweni asati aita zvemasamoni masamoni aipana kuzouya uye achedwa kuDharweni vatanga vagara pasi dare remusha ndorunotanga saka wangori raitwa imire bozongowa musungwa imire kuzoimudarira makudu zviripo izvozvo shuwa zvinogona kubuda saizvo but tiri kuti isusu vanhu vari kuDharweni hazvisi shumba vanhu vanonotaurwa navo uyu kuti vanhu vaite shungu dzokuda kukwira dareka ane mazwi aitaura okuponda kuzvi saka akakurumidza kunzwikwa stereki navabereki vake tikuti iwewe ndaiko kwatezva osvikoonzwa saidi rako iwonzwikwawo regai titi zvakakanganisika asi tiri kuti semadzimambo semadzishe ndaona hapana zvikonzero zvinobatika zvinoita kuti musha uparare hapana zvikonzero chaizvo zvinobatika asi ndaona sekuti igadzimina riri papa rakonzeresa asi zvinogadzirisika zvinhu izvi saka ndaifunga kuti amai dai mambodzokera musha wenyu zvabotaura makurukuta zvokuti panozotsvaga vanhu vane ruzivo nevanhu vane barika zvinotokubatsirai zvinhu izvozvo kana meme munotoona kuti ndabatsirika padambudziko randandinaro makamutsidzika mwe asi zvinhu izvo zvakaitwa ndaona imba yenyu ichimira zvakanaka.
ndaikumbira kuti dai mambodzokera mamboteerera zvandautaura makurukota zvinokubatsirai imba yenyu inomira ndokuona kwangu mambo ndokuona kwedu tese havana zvinobatika kana ivo vanhu vachitamboona vanhu vakabarikwa ya anyway amai manga mavida kuramba murume matimimi haazve makazvimima mambo vati ayo sidhwa inangotanga ichita mbizi yakakauchika vaiti ngakainde patrial handizvozvo kaenda patrial vakadzoka kakunzi aka ka515 patikateka mbizi kamwe vakapuhwa chi zvinhu zvese zvinotanga zviri pamatrial iyi ndakupaiwa amai endai munodzidzana zvakanaka pamukadzidzana mamuri 2 ezvino mavangani mavatatu garai pasi barika rinodhifainwa tiri kufamba sei garai rinogadzikwa zvakanaka ndanzwa maexpert akuti adzidzidza kune vana aro kudhara kasi hazvizoreva kuti ine handigone kupa zano nokuti ndinenge ndine 1 aiwa zvisizvo unotoro panga zano iwe unechi une rako amaidzokerai kumba mari yenyu yamashandisa zvara nhasi munodzoka zvekudare kana musina unogara zvakanaka munodzoka kuti mambo we taakureview inini zvinhu hazvanguita sei zvamira zvakanaka totangira ipapo pari zvino dzokerai kumba mambo iwe chamai atibvunzorwa mukadzi atidi violence misire mbudzi yake yaanopa amai yaanopa madzimai ake kuti amirishonga mambo isu mirishonga tiidesu ambudzi chete ndo huku yepana kataku huku taakuna namanyanga tinobatisa huku $10 naine ndi manyanga kaya zvaa zvembudzi dzakuru kana wabva kuno kumadzimai wafamba nawo ndokuwa amai chiendai kumba ndinoda kuona kuti munosumuka sei atezvararu vari pano imba iyi yakanaka zvisingaiti chiendai kumba ndinoda kuona kuti uchabuda sei mufana ndo pandikamirira dai hamusida kuona makurukota ndinoda kuona kuti unobuda sei nemudzimai wako endai kumba mama akaedzwa nemukadzi wake nyaya yekutakudzwa yembe kundipa mainini yaiva nyaya yekusechwa kuti uchiri nerudo nenero zadzisai mupei mazwi izvi matopinda mukutotaura izvo ndo mazuvaoyo aifanirwa kuti zvimwe zvaanoedzwa nemukadzi wake iye achiziva kuti uyo achiri mukadzi wake ngaazvirambe nokuti mukadzi wake achamuti mumwe musi ndakatsamwa enda unorara kumukadzi wako uyo akabuda akaenda taura kuti murume anenge akundika barika uyo atoziva kuti handichadiwa uyo akapigwa hembe kuti enda unowachirwa namainini uyo anotaura kuti kuroora kwawakaita maybe nandichakodzera kuwati endesa uyo anobva azvitendera saka kumwe kwacho kakuedzwa chete kaari kuitwa kuti aonekwe kunzi achiri mwene mandini asi mukadzi uyo haangatadzika kuwacha hembe anganete nekuti pazuva yamainini azviita ari kuedzwa saka iye mukuedzwa kwacho ari kukundika kuziva kuti ndo pari kuedzwa mukadzi uyo nerudo kuti ndichiri mwene mupfungwa dzako ngaende agadzirisa zvinizvo masiye kana munhu zake ikanotora uchi munzeve kai kana kakati nyinyi ungamukere ungatiza kuti ndikanorara kumoto rara uri mukari nyimomo nokuti ndo zvawakada tora mukadzi wako to uende maita basa tezvaro ifume alright buda nemudzimai wako pamusoro ikachangamira ndanga ndiri kuda kuti ndibatsirikewo abhatira dare ndiani mabhatira dare rama udzorera mukadzi wako mari yedare ndandabhadhara dzorera mukadzi wako mari yedare yakupa kuti nyaya ifambe zvakanaka nasi wazvinzwa nyanga ndichida kubvunza changamira ndikuti ndakasungwa naatezvara asi izvezvizvi baba vari panapa iwe pana tarisa kuno
madzimambo akagara pana makukota haana kupusa tati isusu tora adzimai vako uende isusu vatapa mupurisa wedu zvatataura azvinzwa saka ndatitora mudzimai uende kupi chisumuka toone mudzimai wako mama